ngorotsotsi aiwa ngorotsotsi iwe ngorotsotsi aiwa ngorosola bless me in case I did maka chivatambira gumba vaya wandiranganidza paya paya tichitimba tsoka kwenda kwamubaya undoti na magaya kamweya ngekutora kayerekana ngakubata ukabvisa mapatapata wainge wotorova marata wangu hawangu pakaipa ko pana chikuchuna kapepa chikuti chini padende kapepa chamomze chebva yapindira ndaravarairwa sam iwe ndiwani uyo unopinda pamangu ndikwani ndichakubata zvako ndichakuwana iwe manje uya kuno todabatira kupinda pamangu iwewe bedroom mangu ndiudza vanhu vako iwewe ndiwani iwewe uya akapana sezvekutaura newe kurumidza vhurajo mfesi wangu hana mondichuna kuti munhu ndiyani unokera bandatunga asimo ndi momzi yacho because munhu angona kuti old age waziya definitely ndi momzi yacho shakusare gedzo yoni piko sha ndiri pama 1 mfesi wangu bosh baba masipaka sharp Mendi ndevi. Sha, ndasvika ndikutsvaga makisi padhena pakakiwa apa ndisikuona kuti makisi ari pai. Wasiye makisi? Maki. Okay. Uyaka pa window pangu. Pa window? Ronditeini pa window pako. Ure borga ndiye pa. Teda puku watodzoka. Is everything okay? Chichikutika panze. Anyway, ukwadzoka wega. Where is your wife? Mandu sandijairira. Koneta sei futi? Yona Lenders wako muri tumsandijairira. Lady. Patibo. Uzvinzo. Mukadzi wangu akutaura kuti hanzi iwewe na Lenders makamubatsirana mukamurova muri tumu mukamukutsira. Angaita sei? Inini? Ini wakanteza nditepe kura munhu here inini. Okay, I think I remember. Zvakutaura. Actually, ndaidzoka yacho. Taura nyaya yako zvakanaka utotangoni confusion. Yeah, confusion. You know what? Mukadzi wako takangodhumara pagedhi patangonditanzi udani newe. You know ko tseda Hansuze kwari. Muna ngochingobvunza tseda. Inda. Kona swakanakere. You know tseda is my body, like how. Like you bad did you?
Like he's a close friend of mine. Who's friend of yours? Yeah, we do Even some what jokes best together. friend yake. Each time unongosekenyeka uri kuseri kukuina tseda chishine chimboitika asi murume wako usandibvunze sina aundibvunze kuti ari kupika padenga murume wako kai wewe ndiwakutomubvunza kuti ari mamessages ako hapere mufoni matseda the guys that I go out with. zvine basa rechii saka tseda Oh my God, Sha is like a brother to me. You're talking like Rora wangu, Sha. Oh my God, How can she scoop so low? Okay, let me hapana chinotombosekesa nezvenyimi ndo Mimi mangonoha anengachipinyika ndosaka vakuda kuziva You guys, you know, you not say that you need to reduce. We don't You know what? Then they can you. madam na kuone. What is that? 3,000 vakati vari kukudzinga wanzu hausi kugara pana Tell her the guys that I the kind of guys that I go on. Imagine nini wewe shanditeke ba celebrity, you know, to take about celebrity. And then lady baba uya nditi so pakangoita misunderstanding vatanga kushautana, but I andombomurova seriously zvamukaita handina akutoramba akatoenda kumusha kwavo kuramba kudzoka izvezvi. Oh, I didn't know kuti zvitori serious like that. Anyway, I'm sure you guys will sort everything out. Okay, ko dho marita se dho rakakiwa kuinda zvofamba se. Oh, dho rakakiwa dho ndanoka zve ndikunzwa hapana vanhu ari kudayira padho. Oh, I think you know what, ndilendedi vakia dho kwanogokira seyo uri mumba ndanjigeza, you can see ndanjitogeza. I think dho akia pakabuda. Yeah, that's what zvokirwa dho uri mumba imomo wotoenda saka dho rakatokiwa. Okay, all right. chita undivhurira ukadhoda kupinda andina makii ndakatokirwosha andina makii zviri kufamba sei asi une nyaya panapa. No, you know what, wait for that landlady panouya mamanje. Okay, Morotsotsi, kana muchita chekuchingamidzwa. Aiwa morotsotsi.